unoziva mfana wangu ka indoda munhu anoshandisa brain handitika ndoda munhu anoshandisa brain saka chauri kuramba chipa handisuramba bani saka kana uri kuramba chaunonditenderedzera chii chandotaura ndezvekuti musikana arungonditera ndapamandituma gasi baba maiguru iwewe kaini mandikona panyaya iyi musambondipinze henyu mandikandisa mapfumo pasi pamunini musikana handitoziva kuti chii unotaura kuti munhu angangouya asingazivi munhu kana kubvunzana maifidza pamusika apa musikana anga rungonditera alright unomuziva here unomuziva here ndomuziva alright mainini munomuziva here ndomuziva alright nyaya yenyama waya panapa imi muri kutaura kuti makajamba makajamba mwedzi mingani mwedzi 1 saka uri kuramba chii wewe wakambosangana naye ro bamunini munotiparira muraini munoimi bamunini tsunga ndati wakasangana naye here full stop pindura anza chete wakasangana naye ro wakasangana naye kangani saka uri kuramba chii saka muri kuramba kujamba kwemwana uyu makasangana naye aiwa tinotika nandiwedza uexplain chii chaunoramba munhu ataura ndine nhungu yako ndauya iye ari kuti ndakajamba mwedzi iwe uri kubvuma kuti wakasangana naye ina handitozinzwisiso inga ndiuexplain utadza kunzwisisa nhungu yako maiti nomurowa mufana aiwa musamurowa bozi paane stage yenyaya ika hazvitodi kurowana zvodotitaura nabamunini zvakanaka uyu mwana wevanhu imhosva iyi babadi chatopawa chihombe ichi iwe kana kudaro bozi mwana wevanhu ari kuti ndajamba bamunini kana mwana chitoto tajamba nnoreva chii alright chindiudzaiwo kuti wakasangana naye paiwo uyu musikana zvakaitika ngoma ndakasangana naye kuchigayo chikomamuka takwidza ndo musi wekutanga ndasangana nemusikana handidi kechi2 kacho kandati ndakasangana naye ka2 ndakasangana naye pachigayo chikomamajekwana ndopega ndo ndaita about mwedzi and half handidi ndisiri kuona kwenza ndandaenda kumaini pandakaenda kumaini ndechidzoka manje kuswera zuro ndangomona manheru ndofunga iye hana kundona then apa pamanituma ugasi apa tiri pamaifidza musikana akutonditera akutonditi ndakajamba otondundurunzana neni saka ndirushaya kuti zvenhumbu zviri kunopinda papi maiti saka utaura kusangana kwakaita nemusikana uyu kusangana chibako muvhunze uyu anesi agare chibaki muvhunze mashoko ayo mainini atakunzwayo kuti makasangana nemukomana muchibva kuchiga handizivi maisangana muchigayo imomo makasangana sei naye mainini nditaurireiwo chatozivi nenyaya yacho ishuwa ndakasangana naye ka2 ndichibva kuchigayo asi kuti ndakambofunga kuti pamwe sezvo ndagara ndajamba mwedzi ndisina kusangana naye saka regai nditokuenda kumba kwavo hani munoona zvane ndichitaura imi kujamba kuri kutaura kujamba kudi naimi kujambeiko kujambei waya kujamba mwedzi musina kumuona hani munoona asi maini hani munoziva kuti awanhu vakuriso kujamba mwedzi musina kumuona handina ndiri kutarira iwo abatukei babadi amatukei yenyu yainotaurwa very sorry mfana wangu kuti batsirai mwana uyu aone mainini handina ndiri kutrai kuexplain kujamba kwatinotaura isusu munhu unenge waita nhumbu unojamba mwedzi usina kugezaba unenge wane nhumbu inonyaya yekuti majamba mwedzi musina kuonana henyu neshamwari yenyu imi babadi mukutodhipisa mukatomudaro akajamba asina kutogeza kutora bhaketi unouya futi pano uyu ipapo muri right uyu mutsanangurirei anosvika mumba kwavo akapedza mwedzi asina kugeza odzoka pano iwo mupapa shona chaiyo asati abva panapa imi munodanana here iwe tsuka ndandichitomupfimba pandazotoora moyo manje kana akudayo kana akundimhanyira umberi udai nai mainini munodanana here newo tinodanana naye wangosati wandibvuma iwe menge mamuda here kubva pakakupfimbai ndanga ndamuda ndaiti pamwe yese zvaindipfimba atwasire ndandomubvuma regai tichingoiputira yakadai mainini chiendai kumba mukaenda kumba mukomana wenyu wekukupfimba iwe uchauya asi mukasamuona kujamba kuri kutaurwa handi kujamba kungoti ndajamba mwedzi chishona chakakora chevanhu vakuru endai henyu kumba hamuna chamuinacho chamungatotambudzika kuuya kuzvipeta pano oraiti
unoona mfana ka ye kumbokunana nezvino uone unotizirwa kase kutamba pa mfana iwe maiti anorora uyu iwe mfana ka iwe takaita chiduzu vale akachenjo ndikabambuya majekwara ndakutaura chenda chauya mufu kana dilio mai we muvumepi panos mando ndingatoro chimusikana chakadaro chajamba chaka